Tiri kusangana pano pa Sly Media TV, the biggest online news channel mu Zimbabwe, 274,000 hapana ripejo. Tiri kupfurira mberi nekukupa nhau dziri kuitika munharaunda yatigere. Nasuno tiri kubata nyaya yamadzibaba Ishmael. Pana amai muganu vari kurwadzikana, vari kushushikana nekuda kwekuti vana vavo vakavaoneka havachavachengete. Vana vavakarera vanga vaine mabasa akanaka vachibva vazotorwa namadzibaba Ishmael, kana kuti vachibva vazoita sarudzei kunonamata kwamadzibaba Ishmael. Mushure mekunge vatora sarudzei, vakazoya vakaoneka amai vavo. Regai tinzwe hurukuro yataita naamai vavo. Zita ndinonze simbi yebasa. Tiri pano pasina Media TV. Amai makadi zvenyu. Makadi iko nayo duwe. Inini ndinonzi mai mugano, ndiri kuno kumondoro. Inini ndoda kutaurawo pamusoro pevana vangu vairi. Andrew na anyway kana kuti wanga wakushandisa kuti mwacho madzibaba Brighton na anyway isusu tiri kunzwa kurwadziwa pamusoro pe vana vedu kuenda kwakaita. Inini ndoda kutaura ndichiti anyway ndiye akatanga kuuya achindioneka. Andrew haana kuuya kuzondioneka. Anyway akauya tanga tichigara tese kumusha, anga akatowaka kumusha. Akauya akanditeera kwandaka ndiri tichitopiwa mafertilizer. Akati inini taakumboenda. Akauya nevakadzi wake vari 2. Akati taakumboenda kunonamata tichadzoka. Havana zvizhinji zvavakataura, akangoti taakumboenda kunonamata tichadzoka. Ndofunga pato ne 5 years. Uyu wacho anonzi Andrew hana kana kuoneka. Zvakadaro akabva angobva. Kumba kwanga achigara vakabva vangoita zviya zvekuita kunge kutiza kututa tuta zvinhu. Vakatora mota usiku nokuti taatirika kure nekure, saka ina handa kuzoti chii chiri kuitika. Vakatuta tuta zvinhu vanhu, ndo vakazenge vakutotaura kuti vatuta zvinhu zvavo usiku, mbudzi dzavo zvese, ndokungosiya mba musina kana chinhu ndokuenda. Zvakadaro kubva ipapo ndofunga pane makore 5 years havana kana kuzombofona. Hapana kana kuzombotaurirana kana kuita sei kusvikira tazonzwa nyaya dzavo izvozvi zvaakuchibuda izvozvi kuti vana ava vanga vakaunganidzwa kupurazi ikoko hanzi kunyabhira. Takatozozvinzwa kuburikidza nezvakazenge zvaakuitika. Saka inini ndiri kurwadziwa nokuti zvakaoma sei kuti iwewe unoti unonamata uchitora vano vanhu kuvaita vana vako iwewe. Apa dai hurumende yazotibatsira nekuti vana ava vakatanga kupinda chechi iyi. Pai pavaimbonzi varova mapurisa vakanga varimo muchechi iyi, saka vana ava vane makore vari vairi nevakadzi vavo nevazukuru. Saka ndiri kunzwa kurwadziwa nokuti zvakaoma sei kuti vana vanga vachikuchengeta. Andrew anga aine license achitodhiraivha magonyeti kuenda kusouth africa achidzoka achienda kuzambia. Vakarasa zvese izvozvo zvitupa mabhedhi. Anyway achishanda kuzupuko kwaakanga atsvagirwa basa nemukwashi akati akutonzi apota achienda achiita zupuko iye inoenda kusouth africa zvese izvozvo vakarasa vakabvarura mai zvese. Saka inini chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti pane chechi here inonzi ngairase mubereki? Kana tichienda mubhaibheri zvinonzi kudza baba namai vako ndokuti mazuva ako urarame panyika. Saka mutemo iwo wakabva kupi wekuti iye Ishmael anotaurira vano vevanhu kuti rasai vabereki? Iye ndoye anga baba wavo, ndo mai wavo. Saka inini ndiri kurwadziwa izvino, handitombozive kuti vazukuru vangu vachiriko here, vakakwana here ikoko, kana kuti vakadzi vacho varoora vangu variko here, handitombozivi. Saka tiri kurwadziwa. Please dai mazotibatsirawo. Kana zvichiita Ishmael ngaagare mujeri forever life nokuti tiri kurwadziwa. Akatora vana vedu kuvaita vake. Kana vaine mushonga ini ndinotodaira kuti akatodyisa vana vedu mushonga, handifunge kuti zviri zvega zviya zvekuti munhu anofuratira vabereki. Saka tiri kurwadziwa. Inini ndakamirira mhuri yese yekwamuganhu. Tiri kurwadziwa, tiri kurwadziwa. Ishmael ngaagare zvake, akatotiuraya upenyu hwedu.
nokuti kana ukadzidziso wana wako unenge uchitarisira kuchengetwa nevana vako. Saka akatotiurayira upenyu hwedu. Saka iyi dai Mwari wazotibatsira Ishmael ngaagare zvake. Kutoti baba wapo wangadai wataura zvino kune kwawakamboenda, wangadai wataurawo kurwadziwa kwauri kuita. Saka ini ndakamirira mhuri yese yekwamuganhu. Tiri kuti dai zvaibvira hamheno kuti tingaita seiwo kuti mhuri yedu idzoke, iuye mwana muparadza akaenda asi akazodzoka, iuye itikumbiro rubegerero kuti vabereki takakutadzirai. Isusu totangirawo ipapo. Ndoona kuti ndiwo mashoko anengataura, asi ndiri kukumbira kuti apa hurumende dai zvaibvira Ishmael ngaagare zvake mujeri forever. Ndapedza hangu samai wacho waenwe naenduru. Ndini mai waenwe naenduru. Ndiri kukumbirawo kuti dai zvaibvira zvakare vana vangu vazodzoka. Ndo zviri kuitika muvabereki havasivo vega, nekuti tinonzwa kuti kune vanhu vakawanda vanorarama vari musowe ramadzibaba Ishmael, vanove vari kurwadzikana nemamiriro akaita zvinhu nekupesaniswa kwavakaitwa nehama dzavo. Kana muripo vakadaro, sunungokai kutirovera runhare tichikurukura pamwe chete muchitiudza kuti zvakamira sei zvakaitika pakati penyu nevana venyu uyo kana kuti nehama dziri ikoko kulili farm runotungirwa namadzibaba Ishmael. Idzi ndidzo nyaya dzatiri kufanira kupai takamirira zvichabuda nhasi uno kunoton kuri kupinda madzibaba Ishmael mukoti pamwe chete nevamwe vanhumwe vavakasungwa pamwe chete navo vanove vari pedyo navo mukushanda kwavanoita basa iroro rejohani masowe gurijena penyera nyika. Zita ndoni Silvester tafumanei tamirira kunzwa hurukuro dzinobva kwamuri. Sezvabuda paTV hakudi maCV Sly Media TV and sport and dream street ndazoona ndapa news ndakawandwa name of views Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams Sly yo ya Sly Media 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 kuchinja vision yemageto youth kuchinja life yemageto youth Tipanzira semageto youth kutipa gwarara mangwana rakanaka Sly yo ya Sly Media.